Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Numbers chapter 13. Numbers chapter 13. Numbers chapter 13. From verse 26. Numbers chapter 13 from verse 26, and I'll read. They came back to Moses and Aaron and the whole Israelite community at Kadesh in the desert of Paran. Evangelist Mafunga, kwakadiko kuange. I hope I find you well. May the good Lord bless you. Baba Maduro, how are you doing? Pakadiko pa Australia. I hope I find you well. God bless you. Thank you so much for tuning in. Numbers chapter 13. Numbers chapter 13. Numbers chapter 13. Mkoma Brian Mafua, God bless you. Thank you so much for tuning in. Baba Mtandwa, pakadiko pa Australia. I hope I find you all. God bless you. Praise Govea. Moriseko Minister. Thank you so much for tuning in. God bless you. Numbers chapter 13 from verse 26. The evil report that was brought to the people. Vanhu vakamirira kupinda mu promise. Vanhu vakamirira kupinda mu urongwa wa Mwari. Pakauya an evil report. Varume vakatumwa kundotarisa, varume vakatumwa kundosora, varume vakatarisa kuno spy the land. Vakadzoka vane ma opinions or my views are different. Caleb and Joshua vauya neimwe report yakanaka iri positive ine chekuita nekusimbisa vanhu nekutenda kuti Mwari akatibvisa kure kuti atisvitse mupromise yake. Mai murwira nyamunda ya welcome, God bless you. As the rest vamwe vese ndokubva vauya ne evil report. So two of them, Caleb and Joshua, vari kuuya ne good report. Inesta Mandirawe, God bless you. So papa tumwa 12 people, vanhu vasarudzwa from their tribes. Asi pakudzoka ne report, only the two vakauya ne good report. The rest vari 10 vane a report iri evil, a report iri negative. And sandaenda kure 10 vane evil report, they just represent law. They just represent law. Then the 2 vane a positive or the correct report, they represent grace. Jesu achuya unobvisa 10 odziconnecta pa 2. All the 10 commandments, all the 10 laws dzinongoshanda bedzi kana munhu angoziva mbiri: ida Mwari nemoyo wako wese and love your neighbor as yourself. Kuda Mwari nekuda muvakidzani wako. 10 laws dzinogoneka kana une kutya Mwari nekuda Mwari uye nekuda muvakidzani wako. So Jesu paari kuuya unongoti all these 10 are connected to these 2. So the evil report yakauya ne 10, it's a shadow picture of law. Why? Because law pachayo inongoratidza munhu mhosva, inoratidza munhu an evil report. Law inotaridza munhu kukundikana kwake. Munhu haagone kana asina nyasha dzaMwari. Munhu akada kurarama mumurawo mulaw anokundikana nekuda kwokuti law haisi empowerment. Law warning, chiziviso, kungokudza kuti usaba, but nyasha dzekuti uregere kuba unenge usina kudzipiwa. So by grace, for God so loved the world, he gave his only begotten son. Ndokubva tapiwa Kristu Jesu anova iye nyasha, grace. Why? Nokuti kana tagamuchira Jesu, iye ndiye anotipa the lifestyle that can please the Father. Iye ndiye anotipa kururama. Why? Because we are the righteousness of God through Christ Jesus. Tiri vatsvene vake nekuda kwa Kristu Jesu.
So varume pana pavari kutumwa kunoita spy the land. 10 vanouya ne-evil report. 2 vanouya ne-a positive or a right report. So I'll read. They reported to them, to the whole assembly, and showed them the fruit of the land. They even brought the fruits of the land, but still vane evil report. Lauya ndezvinowanikwa munzvimbo iyoyo, but still mweya wokusada kupinda uchiri mavari. They gave Moses this account. We went into the land to which you sent us. It does flow with milk and honey, and here is the fruit. But the people who live there are powerful, and the cities are fortified and very large. We even saw the descendants of Anak there. The Amalekites live in Negev. The Hittites, Jebusites, Amorites live in the hill country, and the Canaanites live near the sea along the Jordan. Then Caleb silenced the people before Moses and said, we should go up and take possession of the land, for we can certainly do it. But the men who had gone up with him said, we can't attack those people. They are stronger than we are. And they spread the bad report about the land they had explored. They said, the land we explored devours those living in it, and the people we saw are of great size. We saw the Nephilim there, the descendants of Anak. We seemed like grasshoppers in our eyes, and we looked the same to them. We seemed like grasshoppers in our own eyes. We looked the same to them. So varume vauya ne-evil report. Grace Sakula, you're welcome, God bless you. Varume vauya ne-evil report varotara vachiti, taona majainda arimo. They are of great size, we cannot fight them. Ta isu pamberi pavo tinenge wiza, we are like grasshopper. Handizvo zvataurwa nemagiants nevanhu varimo. Ndo maonero avo nemafungiro avo. So kuona vakaona magiant, which is true. But kuzvidescribe kwavo segrasshopper, handi zvinhu zvavakaona, ndo zvavakafunga pavakaona magiants. So now iri pano ndeye maonero nemafungiro. Maonero nemafungiro. Vane evil report, ichokwadi vakaona magiants. Even Caleb na Joshua, magiants vakaona. But chavanga vaine kuziva Caleb and Joshua, the backing of God. God was on their side. So pamberi pako pakavane giant, iwe wina mngari, zvoreva kuti iwewe ndiwe the giant. Nekuda kwekuti the wisdom, the ability and the power of God that is backing you, rinodarika that giant in your front pamberi pako. So vakaona magiants. Ndokubva vava nemafungiro ekuzviita sehwiza, like grasshopper. Avasi ivo vakataura kuti imimi wafana muri hwiza kwatiri. Vaona ndo zvavakafunga. Saka Bible richiti, we don't walk by sight, we walk by faith. Kureva kuti hatipushwe, hatisundwe nezvatiri kuona. Kana richiti we don't walk by sight, rinoreva kuti zvatiri kuona handizvo zvinotipa kumeka ma decisions. Maonero atiri kuita, mamiriro akaita nyika, ichokwadi uri a believer, sight yako inotoshanda unoona. Asi shoko kana richiti we don't walk by sight, rinongoreva kuti we don't reason according to what we see. Makatabo shataka. Ndinzwa hama dzangu mangwanani angu. Hongu meso ekuona tinao, tinotoona. Kana shoko richiti we don't walk by sight, ishoko rine mutauro wakavanzika. Unorevei? Unoreva kuti even tichitofamba, we use sight pakuona. But kana richiti we don't walk by sight, the walk iri kutaurwa, reasoning, mafungiro,
zvatinofunga kana taona, kureva kuti hatipushwe, hatipiwe mafungiro, nekuti munyika munei there is a giant pandemic irimo right now. But our reasoning, maonero edu, mafungiro edu, haasi kubva pakuti corona yakamira sei. Reasoning yedu inobva pakuti Mwari wedu une zvivimbiso zvakuti kudii, shoko rake rinoti kudii muupenyu wedu, iye anoti kudii, iye akavimbisa zvipi, chii chatakaitirwa paCalvary. Our reasoning haibve pasight, inobva pafaith, and faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Mai Chikukwa, you're welcome. May the good Lord bless you. So shoko kana richiti, we don't walk by sight. Rinongoreva kuti at the reason nemaringe zvatinoona. Walk inorewa mafambiro edu muupenyu, kwete kufamba. Kufamba, we walk by sight. But the walk yarewa neshoko ra Mwari ndeyekuti we don't reason maringe what we see. We are not moved by what we see. Tinotoona, but we are not moved by that. Tinotoona zviripo, but our reasoning haimoldwe kubva pakuti taonei nyika yamira sei, economy yamira sei, zvinhu zvakamira sei. Chatinoziva ndechekuti kana taona, tinotora our reasoning now, yova iyo inobva mushoko raMwari. We walk by faith, and faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Kurati did not defeat the giant randiri kuona, net the reasoning inobva pashoko raMwari. Why? Nekuda kwekuti kana ariye akatipa favor tika cross Red Sea, kana ariye akatiwanira nyasha tikanwa mvura nyangwe nepadombo, kana ariye akatiwanira nyasha akatibvisa pajoko reuranda kubva mumaoko aFaro. Ndimwari asina nhororondo yekukundikana, ndimwari asina nhororondo yekukundikana, ndimwari asina nhororondo yekutadza, ndimwari wakatendeka, ndimwari wamasimba ose, ndimwari wakarurama. Iye akatanga basa mauri anoripedzisa. Iye ane nyasha dzekuti pese paasvika waashanda naye wese anobuda nevictory nefavor. Mukatarisa murume anonzi Samson, zviri pachena kuti he was not a giant. Ndo zvaita kuti abvunzwa kunzi simba rinobva kupi. But asiri giant kudaro, aita mabasa makuru, mabasa aidemanda much power, aitwa na Samson. Nekuda kwokuti the grace and the favor of God was upon his life. So people vanhu vakaenda kundoona, vakanipinda mu promised land, vakadzoka vaine a report maringe maonero avo. Vasiri influenced net the reasoning yokuti atituma ndiani, tambobva kupi, tinona matamwari akaita sei. Sister Shamiso Jake, I welcome you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. So varume varikuya ne-evil report, varikutaura zvavaona. Zvavaona ndo zvavapa mafungiro. Taona vana vaanaki, taona magiant, tinenge hwiza pamberi pavo. Kureva kuti vaona ndobva vameka a conclusion, a decision, a view yemaonero yavaita ndo iri kuvapa reasoning. Chiri kuita kuti vati tinenge hwiza nokuti vaona magiant. So shoko kana richiti we don't walk by sight, riri kuti don't reason according to what you see, but isa judgment by whatever you see, by the knowledge, the wisdom, and the grace and the word of God. Kana ndaona giant, ini ndakatengwa neropa ra Kristu. Kana ndaona giant, ini ndakabviswa kure naMwari, ane a sure promise yekuti I'm taking you to the promised land. You possess the land. So that I bank on the information. I trust the knowledge of the word of God to back me. So the God fact ndo iri kuleka mwana. Reasoning yao iri pakuona nemafungiro. Kurati mafungiro aka influenced nemaonero avaita. But tine varume vairi Caleb and Joshua, vapindao muland imomo, vaona zvaonekwa nevamwe, but chinovapa kuti we can certainly do it. Chinovapa kurizena kuti aiwa tinobudirira tinokunda chi. Vaona magiant semaonero aitwa nevamwe.
Daniel 11:32 vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Those who know their God, they shall be strong and they will do exploits. Kuziva bedzi, kuziva Mwari waunonamata kudarika maziviro aungaite magiant. Hama dzangu, munhu wese ane meso anoona, tine zvatinomuona mufungi. Zvinotombotipawo kuva nemamwe mafungiro kana tazviona. But I've come to tell you this. Our reasoning ngairegere kumoldwa with what we see. Our reasoning ngaipiwe judgment ne reasoning yekuziva kuti kudenga kuna Mwari agere pachigaro chenyasha, ari Mwari wamasimba ose, asina nhororondo yekukundikana. Iye akatanga basa mauri anoripedza. Iye akakuti bva apa enda apa, kana ukasvika pane munhu, iye kana akuti ndakupa enda ipapo. Your reasoning ngaingova the backing of the grace of God. So these 10 men, vane evil report, they are a shadow picture of law. Law haisi empowerment. Law I warning. Usaba, usauraya, usaita upombwe, kureva kuti izvozvo bedzi is not enough to empower somebody not to do it. Why? Because it's just a warning. But when it comes to grace, grace is empowerment. So you can be able kuti ugokwanisa zvaitadzwa nevanhu mulow zvinogoneka by receiving Jesus, by the grace of God. Caleb and Joshua vauya ne a good report. Vaona zvaonekwa nevamwe. Vanhu vanotoona maonero aita the rest vari 10. But vane an opinion iri different. Why? Nekuda kwekuti in their reasoning vane the God fact. They understand and they know their God. Vanoziva Mwari wavo. Caleb and Joshua, they had a different spirit. That's Numbers 14 verse 24. But because my servant Caleb has a different spirit and follows me wholeheartedly, I'll bring him into the land. He who went with his descendants and they will inherit it. So this matter was no longer in the natural understanding. It's really a spiritual drive. So my servant Caleb has a different spirit. Ukashaya mweya wa Mwari, unorizena semunhu ari kurizena panyama. Unotiza pa unofanirwa kutora. Unotiza zviri meant to be yours. Unotadza kugamuchira favor ne blessing yaunzwa naMwari. Nekuda kwekuti une nguva yekuti unozvirizena nemaonero. Nokuti inzwai. These two groups, the 10, the evil report, ne 2 Caleb and Joshua, the good report. Ndiwe, ndini. The evil report, ino originator, per flesh, per the reasoning, the mind of man. Then the spiritual report, no in a good report, notice the spirit man is not limited. So zvikwata zviviri zvakatumwa, reasoning mbiri, dzakadzoka. Caleb and Joshua, good report. The rest 10, evil report. Ndiwe, ndini. Pandiri, pane panobva evil report, pa flesh. Pandiri, pane panoshanda maonero, maziviro, arikanawo. Kogoita the spirit man, anonzwa zvemweya, akagamuchira Mwari wacho mweya, anofunga in the spiritual realm. Vari vaviri, vakaona chinhu, vanochiunza kwandiri. So ini kana nyama iriyo ine husha iri kutonga mandiri, inondipa kutya, inondipa kurizena kune fear, kunoita kuti nditize, ndiregere kuva ne courage. But kana the spirit yakadominate the spirit iriyo ine husha pamusoro penyama yangu, kana evil report ikabva pa my own thinking, pa my own reasoning, ndinowana
kukorektwa, ndinowana judgment inondigadzirisa from the spirit man. Saka the battle iripo pamunhu ndeyekuti ane zvikwata zviviri, the 10 vanorana neflesh and the 2 vane a different spirit. Pese pandinoona chinhu ndinofunga semunhu, asi kana ndakatenda muna Mwari, Mweya Mutsvene ari mandiri, ndinozova nejudgment inobva pamaonero aMweya nekufunga kwaMweya Mutsvene. So ndikafida shoko raMwari mukati meupenyu hwangu, pese pandinoona chinhu, nyangwe the carnal man ane maonero nemafungiro, but the spirit man, nokuti ndiye ari much stronger and powerful, ndiye anoisa a judgment, ndiye anogona kuudza nyama kuti zvazviitwa izvi shoko raMwari rinoti, izvi hazvibatwe izvi Mwari vanoti. But kana flesh iriyo iri kudominata, the spirit man ari low, the flesh will dominate. At the end, pano create an evil report or an evil act. Zvikwata zviri zviviri vane good report ne bad report, this spirit na flesh. That's why paine need to feed the spirit with the word of God. Mweya ngaadye zvemweya, mweya ngaakure, ngaamachuwe, ngaadye zvemweya, ngaadominate upenyu hwako. Nyama nokuti ine maonero nemafungiro inogara ichicreate an evil report. Why? Nekuda kwekuti zviri zviviri pane chine jealousy nechimwe. Nyama neropa hazvipinde ushe hwaBaba, but nyama neropa ndo zviri kuita the housing for the spirit. The flesh is the house for the spirit. Yet the housing inova the flesh in a judgment already. Flesh and blood will not inherit the kingdom of God. Yet flesh and blood know the housing of the spirit man. So the battle is already there because one is already judged. Saka panika jealous nekudonzerana kuti how can you make paradise? How can you make heaven? I've been housing you, but uchiita zvido zvako uri mandiri, but already pane judgment yekuti I will not make it. So the two zviri battle. Saka the flesh inoda kudonzera the spirit kuti zviende one side. Thank God. Shokorati Caleb and Joshua vakauya ne a good report. Report haisi kubva pakuti havana kuona zvaonekwa nevamwe. Report iri kubva pakuti they had a different spirit. Mwari ngavatipe mweya uri different. Mwari ngavatipe mweya uri different. A spiritual difference yekuti kana nyama ikada kutidonzera pane zvisizo, that spirit inondi encourage, inondi simbisa, inondi guide kuti ndive the fear of God in my life. Varume vakapinda Canaan, even vakatodzoka vaine mafruits, the evidence yekuti the land is fertile. They had evidence. So the report muchly yanga ire kuti endai munoona. Vaenda vaona. Ndokubva vauya vakutaura zvavaona uye ne reasoning pamusoro pezvavaona. Nyaya ndeyekuti tiudzei zvamaona. Tochiziva Mwari watinaye, tochirizena sevana vaMwari, tochiziva nhororondo nenyasha dzaMwari kuti akambotibvisa maoko aFaro, akatikrosesa the Red Sea, akatipa mvura padombo. Saka zvamaona chiisayapa tochizviweya nezvatakaitirwa naMwari, zvatakaonawo kwatabva naMwari wedu. Vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Kurati vaingofanirwa kutora report yaunzwa the sons of Anak, the Amalekites, voisa paside. Votora report yekuti takabva kwaFaro, Mwari akatiwanira nyasha, tikabuda pajoko reuranda, tikadefeata the Amalekites along the way paRepidim. Mwari vakatipa mvura, masvingo eJeriko akawira pasi. But vakaita kuti pakanganwike all those reports.
ndobva vangosha. Inzwaika, David chinomupa kukunda pana Goliath, chimwe chechikonzero, munhu wakachengeta a testimony yakuti Mwari vakandipa kukunda ndiri kusango, pakauya shumba pakauya bere ndikabvarura namaoko. Who is this uncircumcised Philistine? Kurati ukachengeta nhoroondo yekwawakabviswa naMwari, zvaakakuitira. Munhu wese ane kwaakabviswa. Munhu wese ane kwekuti akacheuka akatarisa anongoona kuti apa ndiMwari, hazvigonekwe nevanhu, hazviitwe nevanhu izvo. So ukatora matestimony iwayo woaisa right side, wotora nhau yawanzwa kuti kune the sons of Anak and the Amalekites, already mune a record yamakadefeata, ende Mwari vakaisa assurance nepromise vakati kuna Moses, write down kuti as long the banner of the Lord is raised, the Lord will blot out the Amalekites. Mwari vachabvisa vaAmaleki pamberi penyu. Zvakaitika paRepidim. Moses akanzinyora pasi kurati vanhu vari kukanganwa zvakanyorwa. The danger yekuti shoko hariverengwe, shoko hauna ukama naro, haurambe uchinzwa zvakaitwa nezviri kuitwa nezvichaitwa naMwari kuburikidza neshoko rake. Moses akatonzi write down. Ngazvizikanwe even unto Joshua. So Joshua maari ane kaadvantage, nyangwe paakaona maAmalekites varimo, akapiwa tsamba yakanyorwa naMoses kuti Mwari vane chivimbiso chekuti I'll blot away all the Amalekites in your sight. But vamwe 10 ava shoko haripo, they are not away nechivimbiso kurati mweya wekurava shoko nekugara mushoko raMwari haumo mavari. People of God, hear me very well. Tinoona tese tine meso ekuona. Danger ndeye kumeka a decision after waona. Nyangwe taona decision ngaibve pa knowledge. Saka shoko richiti we walk by faith. Faith information. Because faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Kurati faith information. Kurati already ndinofanirwa kunge nine the information yekuita kwaMwari, yekugona kwaMwari, yeshoko raMwari. Saka pane pese chandichaona nekusangana nacho ndinofanirwa kuchiunza ndochiweya neinformation yandinayo kuti kana ari yeMwari wakaita blot away the Amalekites paRepidim. Zvino kana ndichiona futi maAmalekites in the front, I know it's a done deal. Kana the walls of Jericho zakaondomoka dzikawira pasi, tikawana access without fighting. Hatina kurwa nekurova madziro kuti awire pasi. Just by worship, the walls of Jericho zakawira pasi. So we can still use worship to deal with these giants. Tine nhororondo nekuziva kugona kwaMwari. Saka vamwe 10 vane reasoning yavo iri kubvisa Mwari. Vatora nhau iyi vakaisa muruoko rwavo kuti we cannot fight them, as if they were fighting alone kubva kumashure kweso. God was fighting for them. God was with them. But pavanosvika pakupinda mupromised land, kune mweya uriko wekuti wabva kwese washingirira wagona, but wasvika panonzi pane zvinhu zvako, kune reasoning dzinosimuka, kune maattacks anotanga kurova mind yako, une zvaunogona kuoneswa, ende Satani ane zvaanogona kuwispa munzeve dzako, zvekuti at the end uchaona kuti kune munhu ane lifestyle iyo yekuti munhu akashinga, munhu anogona, munhu anotsungirira pazvinhu, but asvika pafinal stage unotanga kuoneswa magiant vana maAmalekites, opiwa futi mweya wekukanganwa zvakataurwa naMwari against the Amalekites, wosvika pakukanganwa zvakaita naMwari kumashure kwawakabva. People of God, hear me very well. Tina Mwari asingakundikani. Tina Mwari wakatendeka, ane nyasha nerudo neupenyu hwevana vake. But wakaipa unosvika pakuwispa kwauri
pakukunongedzera nekukuonesa. Odyara mweya wekukanganwa. David akati ndiri kumakwai. Ndina Mwari wandinaye. Uye akavimbisa kuti I will neither leave you nor forsake you. Saka mambo wangu munhu ari pamberi apa akangofanana nezvandakaita kumashuro. As long as he is not circumcised, he is a Philistine. He is just like the lion or the bear. God is with me. I will handle this man. Vamwe vese vanga vari mukempi vari kupiwa a wrong identity. Nokuti Goliath aingoshedzera kuti varanda vaSauro, servants of Saul, choose a man, servants of Saul. Yet they were not servants of Saul. They were the sons of the Most High God. People of God, hear me very well. Tiri munguva nemumazuva ekuti the pandemic is a giant to us. Kuwa kurikuita economy is a giant to us. Mamiriro akaita zvinhu giant kumberi kwedu. But munoziva here kuti Mwari uyu wakatibvisa pakaoma, wakatibvisa panorema. Une nyasha dzaakatiratidza kare. Iye akatida tisati tamuziva. Iye akatipa mwanakomana wake Jesu mumwe oga. Pauro achibata kuti zvinogona sei, zvingaramba sei kuti kana iye akatipa upenyu, zvingatadze sei kuti atipe what pertains to life. Kana akatipa zvinokosha sekutipa mwanakomana wake Jesu kuti tive ne-internal life. So kana the gift or the grace of God iri internal life. So whatever a challenge yaita rise against this life, it's a done deal. Kuti victory is on our side. Why? Because we carry internal life, the ability to away the God kind of life in us. Coronavirus is not against internal life. Haigone kurivesa a done deal yakaitwa pa Calvary. Kuti ani nani anotenda mahari ave neupenyu usingaperi. So chinonzi internal life hachiriveswe ne-COVID. Even COVID ikaafekta munhu akasvika pakufa, the signed deal ye internal life is still valid. Amen. People of God, hear me very well. Promise ya Mwari internal life. It done deal kana munhu atenda muna Kristu Jesu. Kana munhu atenda muna Kristu Jesu. I'll read Exodus chapter 17. Exodus chapter 17 from verse 14. Afterwards, the Lord said to Moses, write an account of this victory. Read it to Joshua. I want the Amalekites to be forgotten forever. Basa rakaitwa pa Rephidim, Mwari vakapa assurance, a promise. Kutaiwa nyora pasi ngazvinzwike kuna Joshua, ngazvinyorwe pasi kuti pamuchaona maAmalekites kumberi kwenyu ingozivai bedzi kuti muna Mwari akakupai kukunda against them. Exodus chapter 17 from verse 14. Then the Lord said to Moses, write this scroll on something. Write on a scroll as something to be remembered. Hama dzangu kanzwa Mwari vachiti chinhu ichi musachikanganwe, munofanirwa kuchiyeuka. Vanozva kuti kumberi muchasangana nechinhu chinenge ichocho. But the devil achaunza mweya wekukanganwa. Muone sekunge hondo yauya inyowani, hondo yauya ine power kudarika kwamakabviswa, kudarika sungano yakaitwa kare. Write this on a scroll as something to be remembered, and make sure that Joshua hears it. Joshua anofanirwa kunzwa nyaya. So ndinofara kuti Joshua wakazvinzwa. Saka paakaona maAmalekites wakaita nharo, akaziva kuti arume tinokunda tinobudirira. Yamaona ndine bhuku randakaverenga, ndine tsamba yandakatorerwa, ndine zvandakaziviswa naMwari wangu.
Write this on a scroll as something to be remembered. Make sure that Joshua hears it. Because I will completely erase. Completely erase. Mwari avarevi nema. Mwari muranda weshoko rake vanoramba vakamira pashoko ravo kana varituma haridzokere kwavari risina kuzadzikisa chavari. So I'll completely erase the memory of Amalekites from under heaven. Then Moses built an altar and called it, "The Lord is my banner." The Lord is my banner. The Lord is my banner. He said, for the hands were lifted up to the throne of the Lord. The Lord will be at war against the Amalekites from generation to generation. Zvanzi mukangorumbidza Mwari. Anoenda pahondo nemaamalekites ndiye Jehovah. Mukangorumbidza Mwari, maoko akasimudzwa mukapa kutenda nekuonga kuna Mwari. Mwari waisa chivimbiso chokuti the Lord will be at war against the Amalekites from generation to generation. And this is generation ndeipi manje, but it's the same generation iyoyi yasangana nemaamalekites yaakudzoka ine report kuti we have seen the Amalekites. Dai vakataura vamwe vajamba panoti maamalekites, but uri kuona kuti wakaipa akavapa kungoti zvese majaindi zvese tinokuvara. Mweya wekukanganwa. Saka Mwari vaitoziva kuti ngazvinyorwe pasi. And make sure you remember this. Ndauya kuzopa mwe munhu kurangarira kuti hama dzangu basa rakabatwa pamuchinjikwa, it's a deal, haririvheswe kuti Satani waitei. Kana munhu wagamuchira Jesu, watenda muropa regwayana, wadzikinurwa nenyasha dzake, hazvirivheswe kana nejekiseni chairo. Satani haatore vanhu neinjection. Vanhu vakatengwa neropa raJesu. Hakuna scientific waters dzingagadzirwe in the name of vaccine dzingarivhese kugamuchirwa kwakaitwa Kristu. Munhu akaponeswa neropa rinotaura zviri nani kudarika anything. The devil is too small. He cannot invent something that can defeat Calvary. That will never be. Dambudziko ndere church inokanganwa, ndiye mutenda anokanganwa, ndiye munhu anokanganwa. Inzwa, chinhu chine simba kana wachitenda. Shuwa unogona kutoita wa Satani nokuti ndozva watenda. Kuti Satani handihwina nejekiseni. Ndabaiwa vaccine ndatowa Satani ndakapiwa 66. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Ropa ra Kristu Jesu. Rakadeuka once and for all. Dai Mwari vaiziva kuti vanhu vavo vatendi vana vavo vachahwinwa na devil nekuda kweinjection, paifanirwa kugadzirwa koitwa imwe program inorivhesa izvozvo. But kana Jesu sacrifice yake yakaitwa once and for all, uye tichitenda kuti Mwari wedu harevi nhema, unoreva zvokwadi, uye ropa raJesu rine simba, uye rinotaura zviri nani kudarika raAbheri, kudati even signs of vaccine cannot speak anything negative to reverse the done deal of Calvary. Pane nyaya yekuti munhu akakanganwa anobhilivha majaindi asiriyo, iye ari yejaindi. Chakapa Goliath kuuya neshield yekutovhikisa. David asina a shield yekuvhikisa. He was the giant. In the spiritual view, the giant was now David. Why? Nokuti kana weapon inoshandiswa na David idiki, but iri kudefeata Goliath ari kunzi giant. Kureva kuti David une chaano understand. People of God hear me very well. Nyaya yauinzwa nevanhu vauya nereport avo kuvanhu, maonero avo nemafungiro avo, nokuti wakaipa ava pakukanganwa kwavakabva, zvavakasangana nazvo. Iye akatanga basa mauri unoripedzisa. Tikakanganwa kwaakatibvisa. Nekuda kwekuti muupenyu une zvinhu zvaunosangana nazvo. But kana uchiziva Mwari, area dzavakakupa kukunda nefavor yakakuitira kumashure, unoramba wakamira mukutenda nekuziva kuti apa ndi Mwari apa.
apa ndimwari akaita izvi, apa ndimwari akaita izvi, apa ndandatofa, apa ndandaparara, apa zvazvaramba, apa zvazvakona, but pesa ndakabudira kwete nekugona kwangu asi nekuda kwenyasha dzake. So who is this uncircumcised Philistine standing in front of me? Saka Mwari vati kuna Mozisi, nyora pasi zvirangarirwe, nokuti vanhu vakakanganwa zvaitika paRefidimu, kuti pamunoenda kubattle, victory haisi kumukurwa kwenyu, victory inobva pachikomo kana Mozisi akasimudza tsvimbo. So strategy yakaitika paRefidimu, Mwari vatoiti inyore pasi ipinde munzeve dzaJoshua, vanhu vazive kuti kumberi kwamuchaenda kune mabattles ariko, but hondo dziriko ikoko haisi your fighting skill, your ability or your power, but is your trust in the Lord that will give you victory. So vanhu vakasvika pakukanganwa, ukakanganwa the devil takes advantage. Iye anotoda kuti ukanganwa. Ini ndikarangarira ndinoziva kwaakandibvisa, nyasha dzaakandiitira. Pamberi pangu pakamira giant, ndinongoziva kuti it's an opportunity for a testimony. It's an opportunity for me to testify the goodness of the Lord. Just imagine a Red Sea parting ways for the people. Mwari vangaitere munana wakakura kudaro so that you come into the promised land and get killed and die there? Never. Zvingaitere kuti Mwari vakupe mvura padombo to sustain you, ne zviuta to sustain you murenje muchiwana chimwe muchinwa mvura padombo, Red Sea ichita pathways, Jordan River munguva yeflood ichimira kuyerera kuti mucrosse so that you die? Never. Abva newe kure Mwari ane paanoda kuti usvike. Kana usati wapasvika, every giant kana rikanzi rakagara mupromisi yako, you must know this, kuti mune kuEgypt kwamakabva kwaiva nemurume akaita nharo asi mukabuda zvakadaro. So the God of Exodus will prove to you, will stand with you in Canaan. Mwari akakurwirai kubva kuAmalekites paRefidimu nekuda kwekungosimudzwa kwetsvimbo. He is still the same yesterday, today and forever. Hama dzangu, shoko randainaro mangwana nanhasi nderekuti ukasangokanganwa ukangorangarira zviri pamberi pako, unozvipa judgment kuti ndiwani wakamira pamberi pangu. Hakuna rimwe giant rine simba kudarika rimwe simba raMwari randakaona richiitwa muupenyu hwangu. Mumwe nemumwe une testimony kwaakabva, zvaakasangana nazvo. Une pawakaona nyasha nekugona kwaMwari muupenyu hwako. Uregere kuzvikanganwa, zvirambe zviri mukati mendangariro dzako. Pfungwa yako painokudza kuti zvazvigoneke zvazviite, iudze kuti zvakamboitwa wani zvataita hazvigoneke, zvandaifungidzira kuti hazviitike, zvandaita hazvibatike, pandaita hapasvikike, mikana yandaita haivhurike, zvakaitika wani. Mwari mumwe chete iyeyo ndamurangarira nhasi. Saka maAmalekite vandiri kuona mupromised land, it's another opportunity for me to testify the goodness of the Lord. Hama dzangu, Mwari werugare vakuitire nyasha, Mwari werugare vakuchengetei. Regai ndinamate. Father, we thank you. We give you praise, we give you glory, we give you honor. Makabva nesu kure Mwari, mukurwara kuzhinji kukuru, makatipa utano, makatipa dzoreredzo yeupenyu. Mwari mutsvene wakatendeka, masuo avharika tiri mukutambudzika nyangwe nekutsvaka basa, makaunza mukana Baba unoshamisa. Handikukanganwei Mwari wangu, imi makabva neni kure. Hatikukanganwei Jehovha, kubata kwenyu kunoshamisa pamusoro pemhuri dzedu. Mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha wamasimba ose wakarurama. Every giant is standing in my front. Ndiri kutaura iko zvino kuti make way. I'm coming now. By the reasoning and the power and the grace of the Lord, I will take over and possess the land. Mwari wakabva neni kure, kwete kuti ndiwe anonyadziswa,
ati kuti ndikurumbidze nekukudza zita ravo. Baba mazvita mutsvene wakatendeka nekuda kweropa rinotaura zviri nani kudarika raAbheri, nekuda kweropa rakaerera paKalvari, nokuti shoko renyu rinoti vakakunda neropa regwayana. We thank you for the blood rinotipa victory. Tinokutendai nekuda kweropa rinotipa kukunda nekubudirira. Mazvita Mwari wenyasha, mazvita Mwari wenyasha. By the reason of the blood of the Lord Jesus, victory is our portion. Makabva nesikure, munenda nesikure, mune nyasha dzinoshamisa nekubata kwenyu kunoshamisa. Takupai mbiri mangwanani ano mutsvene wakatendeka. Vana venyu Baba ngavarangarirwe zvavanobata, magiant avanosangana nawo mukati memabasa, kutaura kwevanhu Baba kunoda kuvasunurutsa nekuvabvisa panzvimbo. Magiants avanoona, mapromises avakapromiswa Mwari akabatwa nemastrongholds nemagiants. Ndinotaura simba redenga kubata kwenyu kunoshamisa. Iyemi makati marumbidzwa, masvingo eJeriko akawira pasi. Every Jericho war against their finances, every Jericho war against their relationships, every Jericho war against their plans. Ngawire pasi iko zvino, ngawire pasi iko zvino, ngawire pasi iko zvino. Takurumbidzai Baba, takuongai, takupai mbiri. Ndamatwa ino kusingaperi nokuti makanaka. Muzita raJesu Kristu weNazareta.